Yes, it's 26 February 2022. Tinenge tiri pa Sea Trust Arts and Crafting Center pa Gazebo. Panenge paine chi? Riddim Lodge. Jaya. Chaka jaya saka munhu wese tosangana chi? Pa Gazebo. Swa 26. Munhu wese ari kupokwa chaka 8 pa Gazebo. 26 February kwete March. Saka kanoita ii mutwofo kunoka tika? Yes. Chaka chikudai munhu wese ari kupokwa.